repakona zimurume. Manyuni. Zimbuya repa. Manyuni. Sahwira, kana iri nyaya yehupfu handina. Ndakatobvawo kuchigayo last week ndaka. Haisi nyaya yechigayo pa kana yeupfu kani kumba kwangu kuri kupisa uku wamubvira moto Munyama kani. here kugara padhuze newe nhai sahwira? Gara apo tore. Murume mukuru asinganeti nechihure wakaita seiko kungobata foni yake kudai. Uchiibatirei iko? WhatsApp kudai magirlfriend dai iri imwe zviri nani. Mairi matatu mana. Asahwira. Zera rasahwira wako here? Sahwira, sahwira. Siyana nezvakawanda kunetsana nemurume. Inini zvimwe zvinondibvunza kuti sahwira ndiri kuita sei. Inini baba bhuku rababa mhosva. Mhosva. Kana vasakarara mumba ndinotofona kuti hallo mhofu sorry hamuna kuvata mumba. A relationship without cheating is like a government without opposition party. The ruling party will relax. Ungasarelaxa here kana usakachitwa nhai sahwira. Ini ndinotoda kutochitwawo but ndiri kutozvishaya. Wow. Okay, I love you. Alo? Iwe pfutseke iwe. Iwe. Ndiwani iwewe? Uchiti dumbu rinononga shato yemedza mbudzi. Ndiwani? Ko zvamanga muchiti ndimi Ndokuita sei maexperts wewe? wati. Ma? Ndokuita seiko? Ati mama. Mama network. Ma mama. Ko zvamanga Kuita sei vari muri kuita? mabrigadier wani. Kumba kwenyu. Munouya muchindisimudzira mhepo. Endai kumba kwenyu sahwira. Endai kumba kwenyu. Kumba kwenyu.